Mungona ndokuenda kubasa apa hembe dzada kupfeka dziya dzaida kuwachwa. Ndawacho dhara ndatodzi ainodzirapa. Ndozvandokudira plus 85 marks dzekuroorwa. 85 marks uya 85 marks dzekuroorwa makanyanya memwana ndozvandokudira izvi. Ndozvandisingadi. Wakapfeka hembe yangu futi. Aiwa mazamu ako anodambidza hembe. Panozoipfeka inenge yaita sei? Minus 50 marks. Ndogara waziva kuti wanga unosekesa here. Minus dzimwe 30 marks. Nauchina mamarks ekuroorwa. Handisina na basa nawe nishamwari. Mamarks acho anogara chibviswa everyday. Nhasi ndichinzi plus nhasi uri 100% machances of marriage. Obva wadonhedza cup. Obva wanzi minus 80%, 120%. Otaunzi faitira dzimwe nangirini 80%. Aya but unosiyana usapfeka hembe dzangu. Papea ina handina mazamu pandozopfeka dzidzaita sei? Uchipfeka mazamu ako akadaiwo. Ndokufidha unowana chest. Ndizvako kwezvo. Aiwa but bafika kikisha hembe dzangu handina. Usapfeka hembe ina namazamu ke. Ngataura chokwadi. Usapfeka hembe dzangu. Because dzinodhamba ava. Yawai. Ndozvikanganisirawo mamarriage ndizvo zvisina basa. Ndati ehoi wana. Pandisunzi plus. Marriage inofa sautamba, do you know that? Andati kwapa ndati ndanzwisisa wani kwandisunzi plus 50%. Ndati minus 50 ndikazoti minus 30. Wasara uri minus. Fana kutoshingira tozokuwedzera mamarks kana washingira waita zvinhu. Haya. Ndaneta ukampenera lavuni. Aiwa ndaneta. Zvazvigara hazvo. Ndisina na basa naye marriage yacho.